outa suka ndachamukandibuka kana mandona ndasvika zvakanaka ndave nenyaya yakanaka ndikuti munhu wese mwana wese ngatisangane musi wa5 February Lusaka kwa baba Magrazi inenge iri first Sunday of the year saka ngani andi munhu wese tinopora andi tinoponeswa 5 February isa date pakanaka woudza vanhu vese tell a friend udza munhu ningi audze ningi kuti ngasangane tipore mazuva akataurwa zuva rasvika tiri kuti 3 days left kuti tive ne Super Sunday zuva guru ra 2023 vanhu vachisunungurwa muhondo dzepasi mweya yepasi mweya isingade rugare mweya isingade chakanaka mweya yeshaisano mweya isingade kuti tivake dzimba tigara tiine mufaro vakaitwa vakadzi kana varume vezvifambo nguva yakwana vari kuda mabasa nguva yakwana kusimudzirwa mabasa nguva yakwana tashedzwa tese zvirema nemapofu mbeve nemadzi zvanzi uyai tisangane pamutambo womweya mutsvene nomusi wa 5 February muguta reHarare Highfields Lusaka tashedzwa nemweya mutsvene achaonawo vhidhiyo unopo kana kushare kune vamwe kuti Mwari vakuitire zvakanaka tashedzwa tose Mozambique, Zambia, South Africa, Malawi, Botswana tashedzwa uri mhiri yemakungwa tashedzwa musi wa 5 tiponeswe tinunurwe tiyambudzwe vakatemwa nyora vakatyiswa matare emisha uyai tisangane pamutambo womweya mutsvene musi wa 5 February asi zvakakosha kuti urare wasvika pakava neuwandu hwakawanda hwakakurisa hwekuti tiri kuti aiwa gara wasvika ubatsirwe nenguva toda kuti munhu wese agoenda asangane nemunhu waMwari saka aiwa tinotenda zvezvimwe zviri kuitika pasangano redu repaHighfields ndo zviri kutera izvo atione tizvionere tega usaite zvekuudzwa svika uzvionere nenguva unodzwa nemunhu akawenga kana nemunhu asikafarire kurabata kwemasove saka Haleluya. Amen. Inini ndasimuka pano ndinonzi baba Makamba. Mwari wakanditungamirira. Ishe zvamuri kundiona ndakachena kudai haisi mari yangu, ndiishe wakandishongedza. Ndinonzi ndinotenda nazvo uye pamusoro poizvozvo wakanditi iwewe ndiri kuona kuti mari inokunetsa yakuuya kuno kumasove, ndichakupa tsoka paunenge uchiuya kuno. Wamwe musazoita henyu godo, hakusi kuda kwangu. Ndakauya pano musi wa 9 ndikaprofitwa. Zvandikaprofitwa zvakandishamisa nokuti ndakambotarisa kuti pano munhu here andava rufaro kwamuri. Asi ndakaona pasina munhu andaiziva. Ndakati ko mweya waziva sei zvokumba kwangu. Ndakaprofitwa motikari yangu yakafa iri kumba. Zvikanzi baba muno motikari yenyu inonzi Ford Ranger. Izvo ndo zvakanyanya kundityisa kuti waziva sei kuti Ford Ranger iriyo motikari yandiinayo. Saka zvakandityisa ende ndo pakabva pabvira kunyatso kuti ndinyatsokutenda nezvepano. Rufaro kwamuri. Nokuti ndakafamba kuno maprofita akawanda, ndakasangana nemaprofita akawanda inini. Handina kumbo chiprofita kana kunzwa chiprofita sechandikanzwa panapa. Haleluya. Amen. Ndakanyatsoona kuti pano mweya waMwari chaiwo. Haleluya. Amen. Saka ndaprofitwa motikari yangu iyoyo. Zvakanzi motikari yenyu iyi imini muri kuti yakafa asi haina kufa. Ndaprofitwa kunzi motikari yenyu muri kuti yakafa. Ndakati zvochokwadi
izvo zvitori kwa makanika zvikanzi motikari yenyu haina kufa izvozvi iri kutofamba nozvidhoma. Saka inini zvochokwadi ndakatoona kuti motikari mafira ikaita imotikari tsvinu, imotikari yakanaka. Kochii ndakungofungawo ndega. Saka nokurarama kwangu pano ndichiuya panapa ndeke ndinokutenda kokuti mweya zvawaona zvinofamba chete, motikari inomuka. Haleluya. Amen. Musi weFriday ndichibva panapa ndasvika kumba, adzimai vakanditi muzukuru wangu afona achiti kana ndasvika ndabva kumasowe ndimubhipe baba Nyazema. Saka ndobva ndazomubhipa abva azondifonera zvakanzi sekuru makanika ati motikari yamuka, asi pese apa yairamba kumuka. Rufaro kwamuri. Muti motikari yanga ine nguva yakadini usingafamba? Motikari yanga renge yatopfuura gore ichiramba kumuka. Ichiramba kumuka. Rufaro kwamuri. Motikari yanga nguva refu, asi nokuda kweminamato yaishe ndoda kukurudzira vanhu vari kuuya panapa kuti panapa musapatarisire pasi. Rufaro kwamuri. Kana mweya uri pano musautarisire pasi. Rufaro kwamuri. Kunyange iwo mutumbi chaiwo uri kuseenzeswa nomweya mutsvene musautarisire pasi. Haleluya. Saka ndiri kutenda chaizvo mweya mutsvene wopanapa kuti motikari yangu yatomuka yakutofamba. Ndaona mota yeFord Ranger, asi mota yakadzima, mota haisi kugadzirisika. Vana makanika vakundikana. Ndikati haiwa baba, haisi nyaya yako, inyaya yekuti mota inodhiraivwa nechii? Zagoro! Urukudai nyama yei? Nyama ipi? Iwe siana ni mwana wangu. Siana auya umujki. Aumujki. Dada aumujki. Dada aumujki. Taura neni? Dini mrizwe mwana. Aumujki. Dada aumujki. Inatsaka kumwe apa ubata. Inatsaka kumwe. Dati aubati. Aubati yoyo. Siana nayo. Aubati hapa. Dati ndezvako. Inatsaka kumwe. Dati apa ubati. Tsaka imwe. Iwo wakaona sei? Tsaka ona sei so. Siana naye. Dati siana naye. Mwana ndi wangu asi wako. Siana naye. Ukundiona kakupenga kwangu. Ndokuvumura. Siana naye. Siana naye. Dati uya ubatu. Uya ubatu. Awibati. Uya ujiki. Iwe isiana naye manje. Uya wangu. Waimurira ipapo uya wangu. Iwe. Nabreste. Iwe nisiye. Naona kile pacho. Imba hivi.